but hazvinombofita kuti munhurume ane diki kuonekwa ane diki. Iye vanhukadzi tekugona here ivi vanhukadzi ndozati zvese zvakanaka ndo zvamoda but hazvinombofita munomboziva changofita munhurume ngonzi ane hombe imi muwani mune hombe ona ndo zvazviri aindoona soti vanhu vanofarira zvakasiyana ona umwe unomona ane diki umwe unomona ane hombe inhangu ndine hombe waibo dzinofarira hombe ona imbwa yangu ine yakati kurewo panenda kupakipepea nembwa yangu unofarira kuti kana tennis ball pepe imbwa yangu ichimhanya inotora tennis ball ichimhanya ichikumidza dzoka unoona billionaire varungu vamwe indofarira imbwa hombe ka ivo billionaire unoona ane kambwa kakadiki kudai so uchiona sana uyu murungu ane kambwa kakadiki uyu ane kambwa kakadiki but vane mari vanhu anoona zvandiri kuta unomunhu ane mazimasoro akadai ane kambwa kakadiki tumbwa tuyo twangofita isusu vanhukadzi munoona kunoti munhurume zveshosho nzanzi aonekwa nekambwa kadiki aiwa zvangofita kuti unozi pitbull rako kana choice yako munhu zvazvokuti anzwaita imbwa hombe kana diki ichoice yako kuti unoda kuita imbwa yakakura sei zvotongoendera newewo munhu kuti unozvifambisa sei unozvibata zvana umbofita hazvina umbofita ini ndinangu imbwa hombe nekuti ndo choice yangu ndandofarira kuita imbwa diki ichoice yangu nevanonga vachitodi kutoda munhu uya vanesa tinoti mahendi